Hello viewers, welcome back to my channel. Tirikupfuurira mberi. In our last episode, pataurwa matambudziko anowanikwa marriage kana vanhu vagara vese semudzimai nemurume. Asi another problem inosanganikwa nayo, which is also a huge challenge when it comes to problems emumarriage. Mukadzi akangoroorwa panenge pari kutarisirwa mberi ndofuka zvinoitika kuna vanhu vakawanda vakagara mwedzi wechipiri wechitatu. Kune vamwe vanogona kunge vachifona vachibvunza akupfira here, ari kudya chikafu chese here, zvichireve izvi vari kuda kunzwa kuti muroora azvitakura here kana kuti mwana wedu kwakabva musikana azvitakura here. Ndo zvavanenge vada kuziva. Saka it's not always pekuti munhu akaroorwa anogona kuita pamuviri. Saka pefeni mbotitsanangurirawo taura nyaya yebarrenness. Kana vaviri vakasangana nedambudziko rebarrenness, chii chinofanira kuitwa? I also remember pane imwe couple, kana kune macouples akawanda atinoziva kunze uko anenge vasina vana. Kune zvakawanda zvinotaurika. Pefeni tokumbira kuti tsanangurire zvekare vese ndo problem yasanganikwa nayo. Alright, thank you Barbara. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti vanhu vanogona kuroorana votadza kuita mwana zvechokwadi. But zvikonzero zvinoita kuti vanhu vasaite vana zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho scientifically mukaita ropa rakafanana, blood group rakafanana, zvinogona kunetsa kuti muite mwana. Panogona kunge pasina nedambudziko pakati pemurume kana mukadzi, but kungoti ropa rafanana zvinogona kukonzeresa kuti pasaitike nhumbi izvozvo. Saka zvigara zvichikurudzirwa kuti kana musina kukwanisa kubata pamuviri, imbotangai nekunoona madoctors kuitira kuti kana iriyo problem iyoyo paonekwe kuti pangagadzirisike sei. And then pane kumwe kwekuti vanhu havaiti mwana nenyaya yekuti pane zvimwe zvinhu zviri kunetsa zvine intervention yemadhimoni kana kuti yechivanhuwo chimwe chisiri madhimoni. Remember kuti kuchivanhu zvakagara zviriko kuti kune madhimoni, then kwaive nezvinhu zvemudzimu nezvemadhimoni zvakatongosiyana. Madhimoni ndio mashavi anongozikanwa nevanhu, agara ariko kuchishona. Asi midzimu yakanga iripo kunzi ndiyo inochengeta vanhu. Uko ndio kwainzi midzimu inotaura naMwari. Ino haukwanisi kusvika kuna Mwari direct, asi unotaurira midzimu. This is why ndingalembopa clarifier ndozodzoka kunyaya yedu kuti hakuna munhu ainamata midzimu kubva pasi chigare. Midzimu yaisanamatwa, yaiita kupirwa. Kupira kuti mondisvitsirawo kuna nhingi nekuti iwe haukwanisi kusvika wega. Saka pane zvimwe zvinhu zvinogona kunetsa zvokuti pamwe munhu ane mudzimu uda kuda paari zvinogona kutadzisa kuti abate mwana, kana kuti pane shalimind demon rinoda kuti ribate pamwana kuti zviri kukanganisa, kana zveuroyi zvinotendwa nevanhu vazhinji vechishona neveganda redu iri. Uroyi unotendwa zvakanyanya. Saka panogona kuitika zvinhu zvakadaro kuti pamwe pane intervention yevakaipa yapindira. Saka zvinogona kutadzisa kuti munhu atadze kuitawo futi mwana izvozvo. Saka zvadaro izvo, chimwe chinhu chinotadzisa kuti vanhu vatoite mwana, pamwe pane zvimwe zvakamboitika mumashure zvakaitwa aidha remusikana kunyanya, kana kuti mukomana uyu vabereki vakanga vachitoziva kuti haakwanisi hake kuti aite mwana. Saka pasi chigare kana mukomana ari ane dambudziko, vakuru vaizogara pasi voti raitomubatsira sei, woita kuti aidha munin'ina wake kana imwe hama muzukuru apinde muimba umu aitise mukadzi uyu asiri kukwanisa pamuviri. Kana achinge adaro, uyu aisazofa akaziva kuti ndo zvakaitwa, nokuti zvaitwa muchivande, asi aitozongofunga kuti ane vana. And then vamwe vaitofa asingatombozvizivi kuti vanga vasina vana. And then pochiita nyaya yekuti pamwe mukadzi asiri kukwanisa kuita mwana, ipapo pakatiome paizonzi munin'ina wemukadzi iye akutadza kuita mwana, kana kuti muzukuru mwana wehanzvadzi yake ndiye anozoendeswawo ikoko futi, ononzi chienda pana tete wako kana kuti pana sisi wako apo unoita vana, vogara vari 2. Ndo mamwe mabarika maitirwo aitoitwa kubva kare. Saka nyaya yekushaya vana haina kutanga iye zvinezvi. Even tichiverenga bhaibheri, Sara akagara makore mazhinji asina mwana kusvikira atozoita mwana atone about 90 years.
Saka and many other people vamunoziva vari mubhaibheri. Handisida kutanga kuparidza zvangu nhasi, ndikungoda kungotsanangura a few examples dzevamwe vanhu vakanga vasina mwana. Saka ndo rimwe dambudziko rinoitika zvechokwadi kana munhu aroora kana kuroorwa anogona kushaya mwana. Yeah, it's a complex issue yekuti hazvigamuchirwe zvakafanana, and tsika yacho yaiitwa iyo yekuti kana murume wangu asingakwanisi kuti aite mwana, poita mumwe munhu anonzi auye ndiyo kuti ndinoita naye mwana, hameno kuti panguva yacho yazvaita izvo hanzi zvaifamba zvaitogona kutosvika pakuti vanhu vanogona kutofa iri secret yemumusha. Asi chazvanga zvakanakira manje patsika iyi, yanga iri tsika yekuti yaive nevanhu vakuru mukati vanenge vachizviziva. Saka kana vakanga vazviziva zvachisiyana nekuti inini ndinogona kungobuda ndonoita mwana wangu parutivi, kana kuti ndongonoitawo mwana wangu toronga nababa munini ndoita mwana wangu, ipapo paigona kunoti netsei. Asi ndofunga kuti paonekwa kunzi munhu anenge haaite mwana here, zvine mamwe makore azvingadaro zvichitora, ekuti pamwe aigona kuona kuti pamwe gore rapfuura kana kuti paita 2 years paita 3 years, pamwe ndo pazvaizogarwa pasi nevakuru kuti aiwa baba munini ngavachienda vachinopinda muimba umu kuitira kuti rudzi rwukure. Saka kana chiri chinhu chinenge chiri mumhuri, riri dambudziko riri mumhuri, baba munini vavo vakange vapinda kuna maiguru vavo vakasaita futi mwana, zvinenge zvakutoonekwa kuti aiwa vana vedu ava ndofunga ndo vanotori nedambudziko. Saka ndinodaira kuti pamwe pane zvaizoitwa pamwe kugara pasi vanhu vemusha imomo, ndofunga wozoitira kuti mudzimai uyu azive, vanhu zvizivikanwawo kunzi ndo zvazviri, vanhu ava vagamuchira kuziva dambudziko ravo, then mwana uyu muroora uyu odzokera zvake kumusha kwake pamwe kana zvichiita, kana kuti kana ari munhu ada murume wake vamwe vaigara, kana kuti akaonawo kuti aiwa inini hazvisi zvandaikanga panapa apa, nekuti chimwe chinoitika ndechoti pane mashoko anogona kudzorerana. Kana inini ndisina mwana ndichiudzwa, nokuti vanhu havanyarari, kana pasati pazivikanwa kunzi vabereki vemurume vasingazivi kuti mwana wavo ndiani dambudziko, inini ndinenge ndichingonzi haabereki, ingomwa, inini ndaakuda vazukuru, uda kuti ndikurowo here, ndochichembera here ndisina vazukuru. Ende nyaya idzi vanonyanya kutanga kutaura nezvavo zvosipereki ndaana amwene. Tine nyaya dzatichataura dzakawanda pamusoro pana amwene. Saka vana amwene ndo vanotanga kuti vanoshedza mwana wavo zvonzi kona iwe uri kutiiko nemwana, handingagarika ini ndisina muzukuru, ndingatokura kutochembera ndisina muzukuru, aiwa hazviiti. Mama hamenowo munongozvononguva pamwe pandambudziko, ndo vanotopa futi mwana wavo zano kuti aiwa yaudi kumboedza kwana mai nhingi koyo, nhingiwo ukambenge uchidanana naye mazuva aya, nekuti paya patakambotaura nyaya dzekuti mukomana anogona kuita vasikana vairi vatatu, zvimwe zvacho zvinenge zvichizivikanwa kuimba kwemukomana, zvinogona kuzivikanwa izvezvo. Saka kana inini ndini ndazosarudzwa manje pavasikana vatatu vaya kuti ndiroorwe ndikasaita mwana, amwene vangu vanenge vakuti wadii kuti mbotraya rozi uya naiyo, unoti ndingangogarira izvozvo zvekuti hanzi kune munhu uchingofidha munhu, ende mukadzi anoudzwa mashoko akawanda zvokuti zvinova zvinhu zvinosenge zvisanyatsokuvakewo ukama zvakanaka. Saka tinotenda nekutsanangurwa kwakanyanya kwakanaka futi kuti tinzwisise kuti ndo zvinhu zvaiitwa, asi hameno ezvinezvi zvichiri kugamuchirika here pevheni kuti ndikatadza kuita mwana nhasi zvichiri kuitwa here? Zvinhu izvi zvinonetsa kuti zvirambe zvichiitika mazuva ano, nekuti zvinosanganisira kumbunyikidzwa kwemunhukadzi. But sezvatiri kuona kumaDNA show ari kuitwa paTV aya, vadzimai mazhinji vari kubatwa kuti vane vana mudzimba vasiri vevarume vavo. Imwe inenge ingori reason yecheating, but pane vamwe vatakaona wekuti murume wacho anga asingakwanisi kuita mwana, saka vakangobuda kunze kwakunotsvaga mwana kuitira kuti imba yavo imire. But mazuva ano manje vari kubva vazobatwa kuti mwana wami naye haasi, havana ukama zvachose nababa vari pavo. Saka pane nyaya mataura yekuti kare kacho zvaiitwa, vabereki vane matarisiro avanoita vanakomana vachivageza pavanokura, vanenge vachitozviziva kuti uyu mwana uyu ndiye ane problem. It was seldom kuti unzonzwa kuti munin'ina apinzwa hasi kuita futi vana, because anenge atorikana nemusha wake nevana vake wokumba kwake, munin'ina uyo anosarudzwa vangosarudzi. Saka kazhinji kese vaizoona kuti chinonyanya kunetsa kuti zvizonzi pamwe mukadzi akupuwa musha, pamwe murume akatomboroora akaita vamwe vana, kana kuti akambomitisa, nhasi unoipochoya mumwe mukadzi otsvikinzi ndiye asiri kuita mwana. Ndo panonyanya kuti pabude kutaura ipapo, nekuti vanhu vanenge vachitoziva kuti mwana wedu isusu ari right.
but decision yekuti mukadzi kana asiri kuita mwana kana kuti murume kana asiri kuita mwana zvoitwa sei, I think it's entirely up to the people. But definitely barrenness scientifically explainwa as kugara 12 months muchiita unprotected sex pasina nhumbu, that's barrenness. But in modern day scientific ways pane dzimwe nzira dzinogona kuitwa kucorrecta barrenness, yekuitira kuti pamwe pacho mukadzi ndiye ari kunzi ari barren but anokwanisa kuovulata. Nyaya iyoyo inokwanisa kuita kuti akwanise kutoita mwana chero asina chibereko kana kuti chibereko chiricho chine dambudziko. Pane mamwe mamethods anokwanisa kushandiswa akafanana nesurrogacy kana kuti in vitro fertilization inokwanisa kushanda futi, IVF. These are expensive scientific methods dzinogona kushandiswa kuitira kuti munhu ari kutadza kuita mwana. Saka inini hangu ndinofunga kuti before people just run and jump into conclusions dzekuti tatotadza kutoita mwana, inda kutotsvaga mukadzi kana kuti mukadzi akutobuda kunotsvaga chikomba paside kuitira kuti ati zvingazotaudze ndikatadza kuita mwana, I think it's better to explore other avenues dzakafanana ne-IVF iyoyo kana kutoita surrogacy chaiyo. Fortunately ndakaita an intensive study yesurrogacy, saka ndinoyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei panyaya dzesurrogacy idzi. Unogona kutoita mwana anotakurwa nemumwe mudzimai ari wako nemurume wako asi akatakurwa mudumbu remumwe munhu, nekuti mbeu dzinenge dzashandiswa ndedzenyu imimi vanhu vari kutadza kutakura mwana mudumbu menyu, sekuti mukadzi ari kutadza kutakura mwana nekuda kwekuti pamwe chibereko chine dambudziko kana kuti fertilization haisi kuitika zvakanaka mumafallopian tubes ake kana kuti pane dambudziko riri kuzoitika pakunotransplantwa kwefertilized ovum. Izvozvo zvinhu zvinokwanisa kugadziswa kuchipatara kana kuti munokwanisa kutoshandisa IVF iyoyo mukadzi otoita pamuviri kana kuti motakudza mumwe munhu pamuviri penyu. Munhu iyoyo anongozviita nekuda kwerudo, hazvibhadhariswi kuti akutakurirei pamuviri. Kune vanhu vanovolontiya kutotakura pamuviri. Of course legally hazvibvumidzwi kuti mumupe mabenefits, but tinozviziva kuti vazhinji vacho vanozongoitirawo mune tumafavors kwekuitira kuti vakwanise kuchiita mwana. Saka kana vanhu vatadza kungoita mwana hazvirevi kuti ndezvokubva mangomhanya kuti tatotadza saka takutoti ngatisiyanei kana kuti ngatichitotsvaga chikomba chinopinda or something like that. There are other methods dzinogona kubatsira vanhu vari kutadza kuita mwana kuti vachiite mwana. And izvozvi zvichingowedzera ipapo kune experiment iri kutoitwa yekutomanufacture kunogona kuitwa mbeu dzevanhurume kana kumanufacture kunogona kuitwa chibereko chemunhukadzi chiri cheplastic, but mbeu dzemunhurume vari kuedza kuita maexperiment ekuti woita dzekumanufacture dzisina munhu mupenyu aripo anozoklema kuti uyu mwana wangu kana kuti kudii. Interesting. Tinokumbira utitsanangurire Bevan zvekare kana tichida kuti tiite IVF or surrogacy, ndiani anozvironga? Murume anongoti here inini ndatoronga nevanhu ava vanoita izvozvo zvacho, then mangwana, because I think zvinoona kuita problem kuti mukadzi iye anenge azviti aiwa inini ndinokwanisa hangu kuti ndikubatsirei ndotakura mwana wenyu, haazorambi here nemwana uyu pamberi apo. Zvii zvinoitwa kuchengetedza kuti inini nemudzimai wangu tisanetsani kana kuti mangwana uyu akuramba nemwana akuti mwana ndewangu kana kuti akutoti inini makutondiona sekuti inini makanga muchindishandisa izvo ndakuitai mwana iwe akutoita problem nemurume wangu inini akuda kuchitouya manje anenge akuti aiwa ndakatoita ndakakuberekera kamwana saka akuda kuchiuya. Zvii zvinoitwa kuti tisaite maproblems uye pane zvatinoti mapepa atinosaina here, ndiani anotaura kuti nekusarudza mukadzi wacho tinotaurirana here pamwe chete semurume nemukadzi kuti aiwa let's take this avenue kuti zvinhu zvedu tigadzirise takadai. Obviously pamunozosvika pakutora decision iyoyo munenge mambotiraya kuita zvinhu zvakawanda. Vanhu vazhinji vasingaiti zvekunamata vanogona, even vamwe vanotoenda mudzichechi vanotombogona kutozvifambira kun'anga kana kuenda kumaprofita vachipiwa matombo, mvura, whatever, vamwe vachitengeswa zvimwe zvinhu zvavasati vamboona vachitiraya kuita mwana. Vomboenda kuchipatara kumadhokita chaiko kuti vaedze kunobatsirwa. Saka ukazoona vakuita decision iyoyo yekuti vakuda kuchiita IVF, I think inenge iri decision of last resort. Saka definitely you will be talking nemukadzi nemurume muchiti what can we do kuitira kuti tigume taita mwana watinoti mwana wedu tese.
So zvakasiyana kuita IVF kana kuzoita surrogacy kwakasiyana nekuadopta mwana, nekuti adoption yatouye kuti mwana uyu munotoziva kuti haasi wedu watakaita biologically, but takumutora oita semwana wedu chaiye, wekutoti anenge atoone right to your inheritance and to your estates. Saka once wangoadopta mwana atoo mwana wako legally, but biologically anoramba asiri mwana wako. This is why tiri kutaura nyaya kuti even pamunozonoita IVF munofanira kunge chiri chinhu chamawirirana imimi wacho, number one. Number two, mukadzi wamunowana anokwanisa kuvolontiya kukutakurirai mwana pasurrogacy haakwanisi kuti azoclaima kuti mwana ndewake, because munonyorerana macontracts. Manyorerana contract munototaurirana kuti tinotozotora mwana uyu ane maweeks akati kana kuti mwedzi yakati kana kuti makore akati. So most of them vanotora mwana wavo achiri nemaweeks, then vanotongoenda unomuraisa vega. Mai ava vanobva vabuda muupenyu hwemwana uyu, but vamwe vanopanana contract yekuti mai ava vanozoramba vachibvumidzwa kuuya kuzoona hawo mwana uyu. Saka contract iyoyo ndo iri governing, and inotoitwa zvine high court mukati. Hamungosainirane pachenyu nehama dzenyu kana kuti moenda kuna commissioner of oaths. Zvinotoda high court, panotoitwa application ku high court as the upper guardian of every person. What not a legal person, isiri hayo company, because a company is a legal person, but in this case a legal person ari munhu chaiye. Saka ipapo high court is the upper guardian of everyone. Saka tineti chiti panoda kuitwa contract iri proper, and vamwe vanokwanisa kutraya even IVF yoramba, because IVF is better because unototakura pamiri pacho iwe mudzimai, but kana pakuzoiswa surrogacy manje inenge isisiri yekuti mudzimai uyu angaine dambudziko rembereko achakwanisa kutakudza mumwe munhu. Saka that concept iri kutobatsira vanhu vakawanda vari kutowana vana through that pasina kuzombodestroya mahomes. And if you check munyika dziri developed dzinenge vana America, kune mamwe madzimai vanoti we are professionals, hatisisina nguva yekuswera tichitakura munhu tichimbomira kuita basa, vanotongoenda unoita IVF, even I mean surrogacy, even vasina problem yebarrenness. Saka it's sort of a shift in norms iri kutoitika in this world, but kuno kwedu kuAfrica zvichiri zvishoma ende zvichiri kutyisa kuti munhu angati atakurirwa mwana nemumwe mudzimai. Izvozvo hazvisati zvakunyanya kugamuchirika kunyika dzedu dzinedzi. Thank you so much for that explanation. Ndodaira kuti tiri kunzwisisa nyaya yebarrenness kana kuti kushaya mwana idambudziko rekuti kana iwo usati wakambosanganawo nedambudziko iroro, pane zvimwe zvinhu zvokuti kana vamwe vachizviita unogona kufunga kuti vanopenga, but kutukwa kwandinenge ndichiitwa kana ndisina mwana zvinhu zvinondirwadza zvokuti ndinosvika pakuti vakomana, asi ndopamwe paya panozenge pakutaura kunzi Mwari mandisekerei, anzi vanhu vangu vakutuka Mwari, Mwari mandisekereiwo, mandiregerereiwo, inga ndakazvichengeta, ndakaita wani mabasa enyu akanaka muchechi, ndakanga ichita izvi neizvi, ndazoroorwawo, nhasi handisi kuwana mwana. Ndisiri kuwana mwana, pamusoro pazvo ndinoudzwa mashoko akawanda zvokuti anenge ichipinda munzeve mangu, saka handizofari. Saka ndopamwe panhu pari kuzosaka vamwe vakadzi vachienda vanogona kungobuda, nekuti anenge vangotora kuti handichiri kudiwa panapa pamwana, saka ndogona kubuda ndotonotsvaga mwana kusaidi, ndikaona zvaita aiwa ndatone nhumbi yangu ndoya nokusvika aiwa baba mwana ndewenyu. Saka kutsika kudzedu kuya kwataura kunzi pane zvinhu zvinoonekwa kana mwana anzi baba munini ndo vakapinda, pane zvinhu zvinoonekwa kunzi mwana uyu ndewe mumusha umu, is vice versa. Ndikanomutsvaga futi inini kunze pane zvimwe zvinhu zvinogona kungoitika kune vamwe hazviitiki, but it's unfortunate kuti zvinoitika kune vamwe. Kana zvaitika ndakuchizobatwa manje kuti kurwara kuri kuita mwana uyu ndokuti vamwe vanorwara vanoita zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingotadza kunzwisisikwa kuti chii mwana uyu, then pochizouya izvezvezvo zvekuti pane vanoita kuti mwana uyu regai timboongorora, ende zvimwe zvacho pazvinotitangira ndezvekuti pamwe ndandani 5 years handina mwana, then 6th year ndane mwana, vamwe vanoti imi imbofamba ipi mwana uyu anogona kunge asiri mwana wemumusha imomo, ende zvimwe zvacho zvinoitika pakuti pandauda kunosununguka hanzi masununguki, zvinonetsa kuti ndisununguke, kuzosvika patoita mumwe wekuti anogona kunge achitozviziva, kana kuti inini ndega ndogona kunge ndichitozviziva kuti ini mwana uyu asiri mushoma, saka ndofanira kutoreurura ipapo pacho kuti ndisati ndatodhilivha ndakufanira kutoreurura. Saka ndogona kuti tozoreurura kana kuti mwana iyoyo ndamuzvara ari kukura asi pane zvaakunetsa, saka ndakuchizotoratidza manje zvichizobuda pachena kuti aiwa mwana uyu haasi mwana womusha uyu. Saka pane zvinhu zvakawanda zvinoitwa nevanhu zvakasiyana siyana nekuti ndoda kuti ndiite mwana mumba. Pamwe pacho tinodzoka pachitaurirwa mafudzi kuti ukadya chikafu chakati nechakati nechakati, aiwa unokwanisa kuti uite mwana.
pamwe pacho tinotoona pachinzikana unoda mwana musikana, wauda mwana mukomana, kana uda matwins, idya zvikafu zvakati, ita izvi, sanganisa izvi, zvakadai. I think kune vamwe zvinotoshanda, zvinhu zvinoshanda. I think panotaurwa chimwe chinhu chete, one of those things might work to another person, it might not work to me, it might not work kwandiri inini, but kunogona kushandawo kune mumwewo munhu. Saka vamwewo anzi vanoenda kun'anga. Vedu ndasaka ndati kana munhu aine dambudziko rake auzvinzwisisi iwewe usiri mudambudziko iroro, ukamboripindawo nekusangana naro ndipo unogona kuzombofunga mumwe musi kuti vaya varinzi vakazoenda kun'anga vaya vanga vasingapengi because anenge ada kugadzirisa musha wake. Saka mwanoenda kun'anga, mwanoenda kuprofita. Saka sezvatanzwa surrogacy ne-IVF inenge ya-last resort kana zvanetsa. Saka dzese idzodzo dzinenge dziri nzira dzekuti vanhu vakwanise kuita mwanawo. Asi ndaida kuti ndipinde ipapo musati memapedza ini. Inini personally zvangu handikurudziri vanhu kuti vatsvage nzira dzakafanana nekutsvaga mwana kunze, nekuti zvine matambudziko akakura izvozvo. Uye hatikurudziri kuti vanhu vamwe vanozoitiswa vana nemaprofiti kwavanoenda uko. Kana zvichigoneka kuti munamatirwe nevanhu vane simba raMwari, zvisina zvekuzoti manzira raina mhingi kana kudini kunze uko. Garai muchiziva kuti kana zvaramba ari Mwari, garai musina ini mwana wacho kana muchichigona. Kana zvatonetsesesa chaizvo, shandisai ma-scientific methods. Kana kutoadopta mwana, kana kuita ma-foster parents. Than kuti vanhu vaende kunze uko vozonoita vana vemaprofiti mudzimba umo, kana kuti vozogumisira vakushandiswa nen'anga kunorombeswa nekuda kwokuti unoda kuita mwana chete. Izvo zvimwe zvacho unofanira kutonzwisisa iwewe semunhu kuti kana zvaramba, zvandakaedza izvozvo, it's fine. Because at the end of the day, vanhu vari kutakudzwa mumutoro vachifunga kuti vari kubatsirwa. Tinotenda zvikuru. Ini ndanga ndiri kutaura reality yezvinhu zvinoitika muupenyu, zvekuti munhu anenge achitoziva zvishoti tiri mwana uyu mwana umwe achitoziva kuti even kana mukange makatarisa patiri kuona pari kuitwa zvema-DNA test paya chinhu imwe chinhu chinonyanya kushamisa ipo paya chekuti ini ndaitoziva hangu kuti zvandiri kuenda kumatest kwandiri kuenda mwana uyu haasi mwana waBevan, haasi mwana wake, but ndinotoenda mugoteerera kana ndichitaura ndinotobvunzwa kunzi hapana here mumwe munhu wanga uchimbosangana naye, aiwa hapana. I think vakadzi vari kuzviita zvezvaya vanenge vachingohopa maybe for a miracle kuti haingobudo here ichingoti mwana uyu ndewe baba ivava, asi zvisiri izvo. Saka mukazvitarisisa munenge mundazoona kuti vakadzi vava vanenge vachitozviziva. Saka uko kwese kwaanenge achienda kunotsvaga zvaatsvaga zviya arida kuti mumba muungonziwo vane mwana wavo. Saka kune vamwe zviri kutotsakatika zvakadaro, kune vamwewo aiwa zvinonobudawo pachena, kune vamwewo murume wacho anototaura kuti aiwa ina hangu handina basa nazvo, mukadzi wangu ndinomuda chana aida kungoziva chitende chekuti mwana uyu ndewangu here kana kuti aiwa haasi wangu. Saka tada kungotaura reality chete yezvinhu zvinoitika sema-solutions Bevan atitaurira kuti tinofanira kuita sei. Thank you so much viewers, we'll meet again in another episode. Thank you.